Ha munoda zvinhu vazisa ida kumbomanyaza kumatesta kuti anyaza kuona kuvhura zvakanaka here. Guys, ingoti toda kurumidza kupedza panapa guys. Ingoti toda kurumidza kufamba. Isirafi toda kurumidza kufamba guys. Tingoti tikurumidza kufamba nenyaya iyi tinzokuti zviri kufamba sei. It caught my eye guys zvataugwa paya. Uyai guys, uyai tiwe nyaya uyai. Asi nyaya dzamunoda munoita kunge musingadi makuwa ini. Imakuwa mchimada. Munoita kunge musingadi makuwa zvedu. Kuona yangu. Munoita kunge musingadi makuwa. Guys, famba ikanebhura guys, famba guys tisvike pa uyu. Dedzai vamwe guys, famba inebhura tisvike kwaita neta nekubvunziwa mumasendrai. Mubvunza kuti kudii? Mabvunza kuti kudii naye Francisca kwai madii? Mabvunzo amaita sei? Muriseta tove muna June, SIS MELLY muriseta tove. Tafadzwa June asati asvika, tichiri muna March. Kwai kubvunziwa makuwa. Mabvunza makuwa. Uri kubvunziwa imi mumastreet. Rambai kubvunza zvinhu zvamusingazivi. Imi musada kubvunza zvinhu zvamusingazivi. Rambai kubvunza zvinhu zvamusingazivi. Ingoti isati zvizivi, ndai kune vanozviziva. Rambai kubvunza zvamusingazivi. Guys, tafamba ikanebhura, famba inebhura. Tisvike pa 3:50 tibva tangoti 1 hour tibva taenda. 1 hour chete timbohwawo. 1 hour. Because ndikaita live guys ndichazoya ndozoya next week. Kwai kubvunzwa makuwa ezve kwemi kwai asi mune makuwawo Francisca munoziva makuwa imi mune makuwa munoziva makuwa imi right kwai tiri kunzika mai hai ngava ndibvire zvangu ndivakazvitaka kuti kudii indakangutaura kwazvo zvandakaona ndezvokunyebe ndakangutaura zvandakaona zvezvimwe zvauda kutaura izvo zvavo vakaramba vachitotaurisa manje zvinozobuda nepasiripo ngavambodzikama kwai next week munopona musipo munopona mazuva mashoma masara iwaya mazuva mashoma masara iwaya bvunziwai makuwa ndizvo mukaure mukudei kumastreet ndizvo mukaure mubvunziwai makuwa bvunziwai inanatara makuwa imi ndima kutobvunzwa makuwa right uyai guys uyai tisitart tipa 318 hande tipa 318 hande tipa 318 hande 330 hanzi musadaro sure Mona Lisa ndinozoya ndichakuzai reason ndinozoya nemusi weMonday pa next week apa ndozoya nemusi weMonday pa next week ndozoya neMonday pa next week pa live kana Tuesday
3:33 awa tiri kufamba. Kwayo takati nai saka munoti ngauya pano kutira zvokuumana shuwa ndokungofamba kungouya ichigwei nai riri personal reida kare musadaro ino imuri kufunga kuti nyeba naititotumigawo meseji ichishaudiwa nezvikomana zviya manje ipapa kwai mamuchita live muchitaridza mapikicha edu makatora mapikicha ndikati ndinawo saka right kai munenge muri pima next week guys. Tava pa 369 awa tasvika pa 370 right 370 guys. Maona nyaya iri kuitika apa. Musajaji vanhu guys, don't judge people. Vanhu kudzimba dzavo kuri kuitika zvakasiyana siyana guys. Vamwe vanenge vada kuchengetedza dzimba dzavo guys. Murume pamwe anenge achiti ndikuda hanza skiti ndinoita skiti ini Paulino kambona chita maskiti. Vamwe vachida kuchengetedza dzimba dzavo. Murume anenge achitaura kuti ini ndikuda izvo zvataugwa zvema3 zvane ndichida handiti mukadzi osvika pakutoti ndotoda kutozvipira mai mwana. Isatinga jaji guys, nokuti hatisi kuziva zvokuitika kumba kwemunhu anyora. Asi chanoziva kuti ari kuda kuita ke3 yachona mari yanzi 500 unongondibata ini ndokuita ukwapu nemukadzi uyu handiti. Asi ndandati ini dei anga atiwedzerei mari kuti 500 guys ishoma. Anoona unozosvika kwekweona murume yane tsvimbo nyoro mugwenzi apa wobva nyatsokuita zvakadarikidza mwero guys. Iwapuwa 5 waya inozodia chinozoshifta paposition chibire kuchipatara vanenge voda mari iri more than 500. Anoona vanenge voda mari iri more than 500. Saka zvinenge zvotinetsei. Asi amene kuda mukambodedzwa swaga anogona kuenda ake. Mukati tinongoti vaita kuri dei vanga vari mudhuze swaga aienda dei anga ari mudhuze swaga. Zvino vanhu vaita kuri pari kuda munhu anenge ari kuCape Town paposition 500 rands. Anoona kuda murume ndo zvaari kuda mumba macho. Saka mumba munoitika zvakasiyana mudzimba guys. We can't judge. Anoona who are we to judge, but ndafunga kuti dei vatiwedzerewo mari. Kana makateerera mainini itigarai pasi nababa muwedzere mari mutaure kuti 5 waya ishoma nokuti chokwadi pakaitika era muhospital nanosvika chinonzi mari iyi ishoma. Anomaona toda kana kuti toda 1000.5 saka mukamupawo at least kana 3000 akai 500 1.5 yekubhadhira kadhi unosara pane 1.5 andimazviona. Saka 500 ndoona soti ishoma hangu nokuti hapana zvinenge zvichiitika mbai mokuti munosvika baba chida uchishanduka pa 500 hazvizoiti. Anomaona sidei vangotaura mari dzakati svinuka dziri nani. Anomaona kwanzi namanjeksi chako dei vanga vati 2000 ndainda hangu manjeksi anga achida kuinda sari kuda 2000. Anomaona ari kuda 2000 manjeksi. Saka kwaima ishi kutienzanisa macelebrities edu kunobhashwa munhu wani kuchiprotektiwa munhu panonetsa ipapo something chinoda kuadresswa because pakaipa. Seke ningi family munobvarirana vedwe munobvarirana. Saka munenge makatomira pastandby kuti uyu akanzi ataki momanya kuti ataka ikoko ava vomirawo pastandby kana timu iyi family ikanzi ataki ava vodai so but it's not right though. It's not right mokuti dzichapesera dzave personal. Serious guys, serious vanangu, it end up being personal. Anoona zvinozope end up zvatove personal chako chako nokuti comment yatogwa nemwana iri very valid. Sure iri very valid comment. Hameno waona ndozivi wangu hameno. Asi guys kwai ngati pambire chimwe chiti na Brenda wakutaurawo point yake uya angorezawo point yake but ane point ina ndono kuti memshinye kuti asi azvimboitera kuti imi ma comment section kuti muzame kuisa peace hazviitere kuti panoti muzonyatso ta personal hazviiti kuti amen I don't know because amen guys because izvo zvakaoma sure I can feel your pain. Zvakaoma but guys kwai looking young kati hey looking happy chichembere chapera muto kudai chichembere chapera supu kudai right. Chinzwai munzwe guys, life iyi tikuda kunzwa chete vanhu vakapindana nadzo idzinya idzo dzematrisa mamukutaurai handika ndo atoda kunzwa tinzwa kuti the motive behind the secret behind these threesomes chii. Anoona toda kuziva the secret behind these chii chinenge chiitika. Anoona chii chinenge chiitika the motive behind kuzosvika vanhu musvike pakuti wasvipira kuti
baba ndozvanda kuda kuti ndichiita andimona ndozvanda kuda kuti ndichiita baba. Okay, gaitinzwa bva fona uyo yanenge akambopindana nadzo. Hello, kola pama threesome. Yes, kola muri sei? Muri pa live. Wasi ya mafonere? No, I'll call you later. Okay. Abasi bepani gap. Abasi ye threesome mani gwane yabo nyaya vari kufonera. Andimona. Right. Kana varipo vasikana vakambopinda wedu kana vakadzi vari mudzimba, please the guys don't judge people, right? Musajaje vanhu. Regai vanhu vave vatore nyaya dzavo vakazvimiririra. Antimaona. Kana uchiona kuti unosikamwa unobata mhino yako kudai so. Antika unobata mhino yako uya utitaura nyaya yako kuti pathreesome apa chii chakakutuma kuti pathreesome zvakafamba sei. Andimaona. Ndiyasodzisa. Ini chando munhu wana ndoziva ndakavhunza ndakavhunza ndamuona pamba pake pachibuda vamwe vanhu 2 ndikati kuzviri kufamba sei pamba pako panobuda vanhu 2 ava zviri kufamba sei akati ndandichita threesome ndikati ungachita threesome ndikatofunga kuti majokes sekuti chinenge chingojoka nemunhu ushu ndikati uri kurevesa zvikanzi nditorevesa ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvikanzi ndotorevesa ndikati how do you do it ndobva tamududza zvaigona ndaigona mbomufonera pamwe mumbo hwawo mirai ndimboona kuti tinogona kufona here mudai ndimufonere nokuti akatondiudza inini nemuromo wake nditaura zvinhu zvekufungidzira nditaura zvinhu zvanenge ndakaudzwa zvinhu zvakanyatsokutoitika paground mirai ndimufone nditi nyaya iya yakambondiudza. What's up? Hazina jisiro sainda kabada tisa zvinofa chii chinenge chazokonzera kuti usvike ipapo chii nai ningikiri nai Rosa ikapinda ikachipinda anongoti koli tega monini tuyetiyo tinoda kutonyatswa information kwanzi zvinoita kuti ifaye hamunosimira nyaya dzizvo zvakoma tingoti calling asi kufona mina nditrai kufona direct toni ndechida kuti tiwezvo kufaya kwacho isi kupindai chikuitika isi kupindai charamba Juni chakachaya regai tifarike kupesira Juni chakachaya kuti vanhu rovai pasi tina kwatoenda isu tetiripo right hands just for adventure sisime ndopatoda kuti wisise vakachiuya i vakamboita chifona itinzwe mira itifone mufone tinzwe kuti ndogona kuzobvunza mubvunzo kana mawi ndozogona kubvunza mubvunzo kana mawi raina kuti kunyatso kuexplaina handikuda kutaura ka amusinyatso anoona handizogonyatso zvinzwisisa ndonyatso kana mauya ndonyatso kuzodi nyatso kubvunza mubvunzo mawi kuti chii chakakutuma ende zvakatanga sei zvikazodii. I want to understand because is it easy guys kuti murume akashama apa ari 1 iwe mukadzi wakashama pa mukadzi wakashama pa muri 3 muri pamwe chete panenge pachifamba sei kwanzi is very common but dangerous usually ends in tears. I've heard of a group of Mazimba in Birmingham who are swingers. Okay, nokuti azvizoite here guys kuti vanhu vabatire ma-feelings. Let's say in dream cards and ndatora another woman kuti uyati uite threesome yachona toita pa3 havazibatiri ma-feelings here. Kwai melodana simabeta malife ndokuti muoneka chokushandisa kumanhingikiruko handi muri kumashifts ndokuti kamuwane chokushandisa mukafamba neiyi kunoedza mangwana ufamba neiyi kunoedza muwane chokushandisa mashifts. Nai guys chifonai fona yezi zvinaiwezi mufana wangu wainda fona zvenhasi sha tiwe kuti zviri kufamba sei hamuzobati hapazobatikani mafeelings here apa guys hapazobatiwi mafeelings here apa hanzi zvinoda vechihurehuri. I don't think so. I don't think kuti zvinoda vechihurehuri. I don't think so.
I don't think so. Munhu akutoita munhu wemumba, ndimai vemumba vaya vasenda post yavo vaya vari kuCape Town uko. Ndimai vemumba. Haisi yechiure but vanenge vada kuchengetedza imba yavo chikuitika hatizoziva. Anobatira zvakafumuka. Okay. Kaitinzwe. Hello Patricia. Hello my sister, muri sei? Makaita Patricia no. Hello, yes, tikukunzwa. Hello? Yes, tikukunzwa, uri kutinzwa? Yeah, ndakukunzwa. Muri sei Sismeli? Tiri boys, uri sei? Inini sorry yenyu kuenda off topic. Inini handina kumboita threesome but ndikuda kutombotry kuita nemukadzi. Okay. Uda kutry? Yeah, but ndinondishiya kuti ndomuona kupi because ndakambodzwa mwati zvona kazvina kuti ndinenge ndine feeling yekuti nonga ndokwandinotambira ikoko ndokwandinoda. Sei waita feeling yokufunga kuti kuthreesome ndokwaunoda? Because ndasinzi kacho ndinoenjoya kuona like maponi emalesbian. Saka ndinenge tinyatsa kutomboona kunge zvinonakira kereke. Uri lesbian ere? Asimeli andizivi. But handisati ndakamboita kana. But ndikutoda kutozviita. Aiwazve. Kuti uzive kuti iwe uri lesbian handiti unotanga unonzwa mafeelings evamwe vakadzi here. Unoti ukaona mukadzi wochiva kuti ndoda here kumwe mukadzi. Ukambozviita? Handichira ndichiona mukadzi. Saka ndichiona kana ndichiona like maponi malesbian andika ndinge chitokufila kunge zvinhu zviri kunakita and then ndikaona kana kuti nude pictures evakadzi ndinonyatsa kuchiva kutoti ishi iri rakanaka here. Okay. Unochiva muvakadzi vakamira? No, kuchiva like manude kana vakashama vanenge vakatora like masini hawo chichimwe. Asi wakamboningirira wakamboita nevarume? Nditone mufesa wangu. Une mufesa wako? Paunenge une mufesa wako papaya, how do you feel? Unowa sei? Nditori problem. I think ndinotoda help. Ndakatongofunga kutonyorera inekwa. But ndinenge ndichitya ndirinyare at the same time. Kana ndichirara nemurume nditi sorry ndikuwispa ndokutya kunziwa nemaparents angu. Handina chandinonzwa ndinenge ndichitofeka like kutochemerera nini zvezvekuti hanzi zvinonaka zvinoita seika kutaura chokwadi pamberi paMwari handitombozvinzwi. Ndinongonakirwa chete kana kuri kuti ndiri kudyiwa sini. But kana sex chaiyo handitombonakirwa. Saka ndakatomboda kunyorera chete nditombotsvaga help kuti kune vakadzi here vakadaro nekuti vanenge vachiita sex but vasina kana kungonzwa kuti pane chinhu chokupinda but pasina kana kumbonakirwa kana kawani. Kwaunambotira kugake chairi kuti woti zvine zvakamira sei kugakewo? Handinambozvitrai but handitombonakirwa. Hausi mweyo kuti unonyanya kuona too much maponi here? Sismeli handifungi kuti ndo zvingakonzeresa because ndinotombonzwa kuti pane umwe watotanzi unogona kuita fight nemurume wako handitya after waita fight nemurume wako unogona kuita sex but zvitonaka kana utotopedza kutorohwa but inini taura chokwadi handitombonakirwa neni. Ndinokukumbura kana kuri kuti mozombofunda kana kuri kuti mozombondibvunzirawo kana kunyora post wedu wendizotowana kana because pane mumwe wandakambonzwa aiti ndanga ndine same problem. Ndakazotanga kunakirwa mushure mekunge azvara ndobva akatonzwa kuti zvinonaka sei but kumashure kwese kwanga asingambozvinzwi. Saka inini ndopandiri izvezvi ndakambofungidzira kuti vauya vana ndichitsvaga vauya koimimi ndiri kuti yakufonera isisi vakaidhumebi kuti muuye neexperience yenyaya yamakambondiudza iya muudze vanhu panapa ndisi kubatai sei. ndiri kuti yakufona kuti nyaya yamakambondiudza payako ndaremegwa papapa. ndiri kuti uyai timboshaya navamwe tione tichibatsira munun'una wangu uri apa paucho. Taurako. ndanga ndichiti zvoni ndakaona
ndakambotry nemukisa ndikatambekuya ndikatry nemumwe but handinyazotunza kutota hapana saka chasara pamwe ndakati izvozvi vanhu vakawanda notanga kuti andiye unofanira kunga pfungwa dzako dzinofanira kunge dziri panzvimbo 1 yechichi but haatomboshange izvozvo ndakatombozvaya akutara chikwari pamberi vamwari handina kana even mafisa wangu chayatozive ndinenge ndichingofeka nini but handina chandichitombonzwa kana right good you know what I want to do anti the number yako ndaiona kuti ndeikupi ndoda kuti ndikudonhedze andika timbotora venyaya vasikana like tongoti handizivi vari mumarelationship nemuvasikana tinzwe the feeling pane zvawataura zvese kuti can it be kusaidi koko kana kuti is something else saka vese vari kufona imbomirai pana vanhu vari kufona wakawanda ndofuna ndiwe vemathirisa imbomirai vemathirisa mutange tabatsira mwana uyu so that azive pakamira because hazvimese titange takuti inda unotesta unotraya kune vamwe vasikana pamwe usiri handiona pamwe zvinogona nguve mafeelings ako asiri kungodiwo kungorespondawo kuvanhu vechirume pamwe utori munhu ari straight handitoona tova munhu ari straight kutoda zvekuda kutraya vamukadzi vasesimeli kuda kunzokuti pane chandinonzwa here koko since kusina chandiri kunzwa handina chandiri kunzwa sesimeli handisi kuzoti problem here muyetsvina here ndamboona pane munhu anyora commentation achinanzi muyetsvina but ndinotoshiya kuti ndinobatsirwa sei ende pane pandakamboenda kunoza vanhu kunoguma handimaona namba yangu kuti ndiri vanhu vanenge vachingoda mari vanenge vachingoda pane vamwe mai vandakamboudza dambudziko rangu ndakati handina chandinonzwa veduinda zvinobohwa kuti nenge uchiita something munhu uchiona kuti ari kutomufaira iwo pasina dollars ndakangondogona kudyirwa mari ama$100 yaimari yakawanda cho chatadza kushanda izvozvo ko izvozvo tagona vamwe zvinzuku dzinenge dzakaiswa mvura idzi kuti hazvishandi kwanzi nzungu dzakamenyiwa dziswa mumvura here dzozomwiwa hamene kuti hazvishande ndakanzwa kuti amena ndakazora ndezvekudzora kuzasi pane antu ari kuti anzi kola zviri mubrain mako vedu ndakambotraya mana ndakambotraya saka chakazoita kuti ndizongoti alright zvirikoka ndakamboona pane mumwe munhu akatombotaura kuti ndozvandaitombodzwa but ndakazotanga kuzonzwa kuti zvinofamba sei mushure mekunge ndabara saka zvakutondinetsawo kuti maybe ndichazotanga kunzwa zvinofamba sei kana ndabara handichatozii asi chiri kunetsa mai ndechekuti paaction ndopausiri kunzwa anything but kana uchiona vanhukadzi vakashama unonzwa feeling kana uchiona vanhukadzi vachiita mapono unonzwa kufaigwa ndo pari kundinetsa ipapo inyaya yangu yekuti ndakunzwa kwakufairwa inyaya yekuti ndakuda kutotraya kuti since ukusina zviri kubuda kwandikakambotraya nemunhu wekuchikadzi zvinodii nemunhu wechikadzi unomwanipi zvinodii since uku ndiri kutraya uku ndakatraya sesimeri nezuro ndakuzota steps nezuro handina kana sesimeri handina kana ndinotoda help toda help pane ari kuti anzi inbox me ukaona meseji ndichakupa munikikiri zita remunhu wacho ndofunga kuiona ucho akanzi migro mbokodo pamunogona kuwana rubatsiro kana kuti ndiwo maspiritual husband indatoshiya kusoti zviri kufamba akanzi vakadzi vazere mundime here vanapowe vakadzi vacho bcause anozviziva sei guys no under 18 life no under 18 please toda kusununguka panapa it's an educational life handitika so no under 18 kana une 18 and below please rova pasi handitika right hana mwana musikana ucho musikana pane ari makore mangani ndine 20 I'm turning 26 this year 26 akutena 26 26 iwe saka kubva uchitanga kunyengwa wakaita mukomana wanjete ndakanyengwa necousin ndava 3 saka pa3 pa2 vese ava zvakangofanana vese vari 3 hapana zvawaiwa saka maybe you need to experiment nevasikana vacho ndofunga you need to experiment kuti
kuzotoenda pane uchipirika ndatoona kuti maybe pamwe vamwe tu ava ndo zvimwe chete ndakutokuti I think rega nditongoshanda nezviripo kuti ndo zviripo zvinobhuwa kuti unenge uchifeka nemi guys uita sei umbonozama kuvasikana kwaunoti zvinobuda sei nokuti haana feeling ndinokunzwa kuti vakadzi vakambosangana nazvo ende zvakazopera nei kana pane vari mazvirika ndinokumbirokuzira zvisineli kuti hanzi unit pane mwati you need to stop this zvinhu zvemaponi 1 2 nemukomana wako you need to invest more in doing romance munoita here romance sisineli handizvendotsanangura sei munhu wokutoti anonetsegona zvokutodaro pane ari kuti andikola chimbokura 26 andinau 26 munhu mukuru vedu musadaro munhu mukuru hei shoka uchiti vari gudhu kudaro kuti mumboita iyo threesome yacho umboona I think ndopanditondinetsa kuti papa kuti chilile ndrosi 3 vese vari kutaura ndopandiri kuti asipoitwa sei kuti iwe umbotaura nemuboyfriend wako you become honest kwaari mumboumudza kuti ndimbotora iwe 3 same yacho umboona kuti panoita sei zvibudi pane ari kuti anzi ndimbomira kuona mapono isinele kweunochima asi wembondudza wewe unochimaonere iwe unochidei kumaponi iwe nemunhu wako ndakatotanga kuzotozvionedzo zvamanje apapa because nandisingaoti alright pandakatongoita sexka ndasingatomboone mapono ndakuzomaona kuti nechenzi kune group rakati hanenge kune poni yanhenge kune poni kuna maidenzo kuna saka ndopatinozongojenda zvimagroup izvi otherwise mashure kwanga nanga ndisitomborina nanga ndisitomboona but nanga ndisingatombonzwe kutomunakirwa hapaipa pane abvunza kuti hanzi auite zvemasturbation sterekere kuti chii hanzi auite zvebonyera sterekere handisati ndakatomboita handisatombovhira ndatombozviita umwe akabvunza kuti haugoni kana uchiita bonde remunhu wako haugoni kumbofananidzira uine mukadzi reunoti zvinofamba sei pane andibvunza kuti hanzi unodyiwa here ndinodyiwa pakudyiwa pando panenge anozwa kuti panenge achitapira pakapinda handikunakirwa but kana azongopinda manje akuzvikutuamatiri kudeso akutanga kwenye stafu handina chandichatombodzwa chero ukaitwa mastera ise handina pane kuti hanzi ndinobatsirika defensive ndoshati ndazvidefensa aiwa asina necomment section yatite zvatikuita pano hazvina zvazvinobatsira kundoti ndinonakirwa kana kuti ndinofanira kusiya kuona mapono kana kuti because even before ndatomboona mapono acho handina chandaingia saka handizivi kuti ndodii I'm sure the only option yasara ndiyo yekutongoenda maybe unotraya kuvakadzi kuko tomboona kuti ndichamboenda kuinbox kwemunhu yanyora kwamegro iwe migro migro munakuya kuinbox yako let's hope uchanombatsira kwakutoti rega ndiye ndikuiteini ndiyenza kutaridza kuti izvi zvinovaya hatidi izvozvo batsira munhu zvinhu kwazvo naika oraiti munire rega tinzwe vamwe chaiva futi nevaadvisa vapana chidza kuti chiri kufamba sei ishbel ataura kuti ndinonanzva zvisanoitwa hanziri panonanzva ndopega pandonakigwa kumwe kwese kukwanza hazviiti oraiti ningi nangu shapshap atoti pakuningirira pakuningira ndopega panotongo uyu kumwe kwese hakuiti hei teni kwakuti kwaenda kuchihure wemuche life masikati ndiripo
Ndiwe Dhumebi aiwapinda kuti udze ndiwakandiudza nyaya yetirisa muya utaure panapa. Newe Dhumebi ndikufonere direct. Umbotaura nyaya yako usati waenda kuchihure kwacho. Timbowa ini wakandiudza kai. Nyanzi kuti ari nyaya yekunyepa. Ya, yapinda. Zvakaoma. Ndikubasa kai. Hai unongoti wangu unongopa mazvinyaya wakandiudza yaya ungotaura zve. Ndikubasa kai. Ha unononoka here unonoka anongotaura here nyaya chinoti vanhu vangowa kuti threesome haufa. Matichi ndine munhu matichi. Tati tiudzewo kanyaya yemathreesome kuti haufa zvinofamba sei? Nyaya yetirisa ndiyanoda kudetserwa pathreesome. Ivo vanhu vari panapa vaisada kuisisa nyaya yetirisa threesome. Wakana paine kana iri threesome vakomana vaviri neni wechi3. Foursome vanenge vari varume 3 neni wechi4. Ani manzwisisa. Isa ivo wakaita threesome kana kuti foursome? Ndakaita foursome or threesome I can do it or sevensome I can do it. Saka guys, saka naiwe Dhumebi chinyatsotiita zvakanaka. Uye reason yekuti muite foursome kana threesome kana sevensome ndeini inenge iri yei? Foursome panogona pane mafriends anenge ari 3 achiwirirana. Pamafriends anenge ari 3 umwe munhu anogona aine kadora, umwe munhu anogona ane singamiri, umwe wacho wekutanga anogona ari iye ane inofunctiona. Saka pavanenge vachida kuita paya vanenge vachiita kumotivetana kuti vamwe vakwanise kuita vachiona. So vanobva vakuti hande woenda navo vose vari 3. So unotanga kuboosta umwe wacho ane inomira fast. Unotanga kuita naye. Then vamwe avo unogona kubata umubata nemaoko. Handshake uchimuita. Then unogona kwanisa kuita umwe watoti blow job. Unokwanisa kuisa muromo. Asi tinelindine munhu wangu atifanze. Koi munhu wakangomira zvengangokuti 5 minutes upedzise nyaya yacho. Gangomira iwe munhu pachembomira apo 5 minutes on. Saka iwewe let's say waenda kufoursome uko wasangana vose nevanhu vanenge vari zvigwindiri zvakwesha vose, hapana une kadora, hapana vose vanhu vachinatsa kukwesha mukochero chaiwo, unovasumudza? Yeah, ndinovasumudza. Ndingatadze kuvasumudza here. Ndinotovasumudza because kana ndasangana nezvigwindiri zvacho zvinenge zvichida kuitiwa ndinotoona action ndokwanisa kuti ndostada vanhu vangu varipo vari vatatu kuti uyu anoda kuti ndimuite zvakati, umwe wacho uyu anoda kuti ndimuite zvakati, uyu anoda kuti ndiite zvakati. Sekuti inini ndine muviri mudhafu, ndasangana nezvigwindiri zvose zviri 3 zvakasimba zvakadaro zvose zviri 3, ndokwanisa kuvaudza kuti mose muri 3 ndokuya pamusoro penyu. So ndotarisa kuti mutete ndeupi, umwe ndomupa dog style. Then ndichimupa dog style ndendakatarisa kuti ndichipa umwe blow job anenge ari apo, umwe ndakamubata neroko ari kuside ndichimisa chigwindiri chiri paside. Ndo yatinoti foursome. Vakomana vatatu, umwe achiita dog style, umwe ndichimuita blow job nemuromo, umwe ndichimubata neroko. Ari mabvisisa ifoursome. Then uya ari kumashure uyu akatotunda anokwanisa kudana umwe wacho ari mberi inenge yamira, then wandiri kuita nemuromo obva auya woita dog style otunda kopedzisira wanda ndichiita nemuromo. Vanenge vachingoita ipapo paitwa neumwe ipapo? Paitwa neumwe usina kugeza ipapo? Ndati? Anouyawo panapedza anodedza umwe uya pasina kugezwa ipapo uita ipapo? Ndakata live reganimboita basa zvisizeli. Alright, ita kubasa rakuzo asi tuzoda kunyazotipira zvizere panyaya idzi. Okay. Alright, tsikama. Mwoyo wangu tsikama.
Atifonere vamwe tiwe. Hello. Hello. Sorry dear, sorry taona tukutorisera ko. Zviri sei? Ndiri kubvumira ndidzikise volume yeTV. All right. Ya ndadzikisa. Ya ndandakateerera muchiri palive ani. Tiri palive. Ya ndachida ngotoro yema-threesome. Zvakaitika ndine friend yangu. Anogara kuno kuJoburg. So pane madays andakambomiswa kubasa. Saka friend yangu anoita sex work. Then saka zvinhu zvakaoma paipai. Taura. Waita sei foni yake? Kaitiwe ndiro zvakaoma. Anenge apindigwa enda akudecline. Asapindigwa nomumwe munhu. Hello. Hello, all right. Ndabuda panze. Saka zvinhu zvakasvika pakuoma. Then friend yangu ndobva uya kwandiri ndobva ndita ndapasa chii pane client yandabata. But munhu ari kuda chi? Ari kuda vanhu kuda kuti tiite threesome. Amva ndatomboramba ndikati inini handozvijaira chipepe. Skanza handeona situation yauri. Mwedzi wakutopera mari yerienda una. Plus munhu yakutaura mari yakanaka chichichi. Then panango itochi angataura mari rekanongoiti. Angati anotipa 5,000 10,000 treat. Hey, okay. Ndobva taenda but munhu yanga ari muIndian. Okay. Saka takaenda kuhotel yatakaenda ndobva tasvika. Saka tisati taenda tatambona mavideos ema-threesome. So ndane idea mbichana. Wakatanga matarizwa video. Okay. Ndobva tasvika paipai. Ndobva titi tangai kubatana ndakatarisa. Iye akatarisa achitona chibatana. Zvakambotanga zvichirema but tatambonumira. Chibatana shamwari yako iyoyo. Mati? Chibatana shamwari yako iyoyo. Kubatana neshamwari yangu. Iye akatarisa achitoona. Takabatana pai zvikanzi chidyana naye. SIS MELLY zvinhu zvinorema but takazviita. Makadya pai? Kuzasi? Kuzasi kutodyana nakuzasi. Saka akatanga kuvhura kuti akatanga kuvhura mumwe ndiani? Shamwari yangu ndiyakatanga kundidya. Ndakaona kunge yange isiri first time yake. Okay. Kuzviita. Because zvinhu zvaingoita easy. Saka pakatanga kundidya pai ndikatanga kunakidzwa nazvo. Mamageza here? Ndanga kumudyo. Katanga tageza sataita izvi. All right. Tadyana pai. Then murume yambva azoti tiuye tisange kumubatawo. Patanga kumubata paipai. Saka maitona napa iye murume yaita sei? Aingo like angakabvisa hembe nditi aingozvibata bato iye achingoita mamwe masounds aye ekuratidza kuti ainakidzwa nezvataiita. Right. Tadaro taenda pane murume atanga kumubata. Then tadaro murume yambva atanga kuita sei? Ndobva arara nesu. Mese? Takaitawo. Tese. Akatanga nani? Akatanga nefriend yangu mbaso yakwandiri. Paakabuda kufunda akageza here? Mati? Paakabva kufunda pakageza?
paakabva kuita sei kufriend yako akagezera chizo yakwauri haana kumbogeza akangoya akapinda pasina nguva yekugeza plus angachagezerei isu tambudya nana akangoyamba angopinda akadaro angakapfeka ndiri plastic foni yenyu iri kubreka ndisikunyatsonzwa akapfeka plastic here angasina pfeka plastic amakangoitwa inu direct takangoitwa direct right I like your honesty ndobva uya kwauri ndobva uya kwandiri ndobva taita one night then mangwana makuseni patatopiwa mari yedu akazoiso hake akazowedzera zvikanzi mandifadza ndichapota ndichiita sei chapota ndichikudeidzai saka problem yakazoitika manje nini friend yangu here taienda handiti tapedza then one day ndobva azoya kumba kwangu saka wakabva watojoina kuti muchitopinda zvinezvi wakutoita ndakazodzokera hangu kubasa saka ndakabva ndasiyana nazvo ndandanguwo busy but iye manje akazoenda kumba kwangu saka pese panga kuti akauyera kumba kwangu tanga takuita zvinhu zvezvatakamboita tiri two. Are you for real? Kusvika nanhasi tichiri kungozviita saka inini handichaziva kuti tozvisiya sei. Inini handichazvide but pfungwa dzangu handichazvide but mwoyo wangu unonditi ita kids. Plus imwe problem yandazoita ndakuti ndikatarisa vamwe vakadzi kupesana nemumwe mukadzi pane vakadzi kuti vanongoisa kuti mukadzi uyu akabatana ndinocheuka so ndotonzwa kutochiva kuti mukadzi akanaka uyu ndotonzwa kutochiva kuti mukadzi akanaka uyu kana kuti enda ngobata kana angava magaro kana achinge chii chake saka ndichaziva ndobuda sei mazviri but ndozviripo. Kora musoma makasangana nemuindia uyu makasangana naye ka1? Ndakasangana naye ka1 ndosambodzokera. Iko zvino shamwari yako paakatanga kuzouya timuzochitanga kuita chigame chimuri 2 paakatanga kuya makatanga sei paakapinda mumba muri 2 iwewe kuti muzotanga pakusvika mubatane batana muite izvi makatanga sei? Akangouya ndichi ndobva angoti tinombomwa segirls but atomwa paipai then tamagumbeze tarara makarara mese saka akatouya ine agenda anti ndoshandiri kuona kozi ndakazongomuka munhu achiita se munhu achindibata-bata plus munhu anoziva maweakness angu like kuti kana muri vasikana mune muchitaurira kuti pakati ndakabatwa pakati ndobva ndanyatsonzwa kuti ndapera basi saka ndakazongomuka ndichiona munhu akutondibata kuti ndidaiwo ndakabva ndangotadza then kubva ipapo totongozviita sometimes ndindochenda kumba kwake kana wafunga munhu une boyfriend? Ndinayo. Paunoda neboyfriend yako watepenzi kumutonakirwa like zvese zvine chitongori normal kuboyfriend yako then kumukadzi futi we unonakirwa futi? Kumukadzi futi ndinonakirwa futi. Saka kana mabatana nemukadzi mukadlana mudi zvongoperera mukadlana imomo neshamwari yako mukudyanana then sometimes anombondisa zvigunwe iwoisawo inini handimuise nindongomudya Roxanne pane ari kutoda ari kuRoxanne Rotary pane ari kuda ari kuningirikiriko but mogona zuve kure nakure chete pane ari kutoda ari kuZimbabwe kwanga amboya pekutanga unozondibata kana uchida kuseri kundokupa arida kutoona asi kutozwisisa kuti akamira papicha ipo chaipo. Okay, hanzi she's bisexual like me ndotamba kwese ndiRoxy ari kudaro. Okay, saka now you feel kuti handichazvide asi usingasazvide kuti uchaudza bhuru wako hazvichaiti? Hazvichaiti. Iye achiri kuenda kubawa? But achiri kuenda. Okay. Okay. Saka uri kuona chikuitika pachii? Saka ukuona chikuitika pachi chakaitika pa ndechekuti munoona guys nyaya yemasoul ties atinotaura ya muchiramba muri kuiona munonyatsoona confirmation of soul ties maiona confirmation of soul ties from mwana wangu arapo maiona confirmation of soul ties pakaita masoul ties shamwari yake isex worker handiti maona murume uyu we don't know maindia anobata
handikaita zvinhu zvavo vanenge vachiita zvechirudzi chavo and things like that. And vakaenda pane mwana uyu ari vulnerable, haana chaanobata, haana chiapererawo zvake nebasa, ari padesperation animaona. Then vakanoita zvavakanoita nemwana uyu, and quickly the spirit yakatobuda pamusikana uyu ikapinda mumwana uyu. Now akabva totanga ipapo from that one moment iyoyo yakati ndikuda this 5,000 yakatove forever. Mave nemakore makanichizviita 3 years. 3 years now. From 1 moment to 3 years ari kuzviita. Now she wants to stop, she doesn't know how to. Masoul ties ariko guys. Muri kuona kuti hanzi takanzidyana naye before. Soul tie rakapinda, harina kupinda pakubatana aiwa. Rakapinda pa the moment yakanodya musikana uyu, yakanonanzva mumwe wake uyu, ndopakapinda mweya uyu mwana uyu. Andimaona. Now she needs deliverance kuti asiye zvinhu izvi. On her own she can't. Akakata friendship anoenda to the next person kana mweya wacho usina kubviswa. And there is masoul ties, they are not easy like that. Kuti anobva ngokata anogona kuita vhiki kana 2 weeks achiti handidi kuenda kushamwari yeye, anokara kana shamwari yeye yauya kana kuti yangoendako. Andimaona akazviexposa kune mweya iri stronger than iye anongoriwo mwana zvake ari kungoya usina kufika kuzoshandira. Andimaona haana chinhu chaanacho, akave exposed kumweya kuvanhu vane mapowerful forces ari pavari. Munoenda uchechinin'ina. You need to go to church, my sister. You need to pray. You need God now in your life more than ever. You need God now in your life more than ever. Because uri mwana mudiki, une mwana? Ndine mwana. Uchazoda kuroora uri mwana mudiki. Handichiwana. How are you going to do it? Kotaka kuti Lisbon wakura. Because wakonakirwa nebhotika ndo matangira azvo kozororwa nhasi. Uri pese waita Lisbon kainenge ichida both kumurume wakarogwa, kumukadzi uri kutambira both sides. And then what? I feel pity for you kuti wakapinda nekuda kwesituation. Une situation, but situation yakusvitsa apa. Yeah, sure, sis. You need. You see. Siya usati wapinda mumarriage 1 2 siya before unogona kuzonoroka zvakatonaka, but shamwari yako anogona nekuti matove nemataizi yes Tembi, matove nemataizi, and then your friend anenge ava nejealous kuti wave kumurume, she can come and destroy you zvinotaura kuti imusikana wangu ndodanana naye ende uchadi, because matove nebond mave nestrong tie nemusikana uyu, munotove ukatomona famba nemukomana unotorwadziwa ndikunyeba. Hauiti jealous? Hauramba umitira jealous here wamona nemumwe munhu? Yeah, ndinombonzwa jealous. The same applies nekwauriwo. Pane mukomana anogona kusakudza but anenge achitonzwawo jealous. So patove nemwe strong force matakatojoinwa somewhere kusiriko kwamakatobatanidzwa kudai. You need to break this whatever case whatever it is. You need mwanangu iyeka zvimwe zvese tingataura tingadinika. Unofanwa kuti uende kunotsvaga pekuti unamate ucheme nhasi tanga nhasi maneno chako chemera Mwari kuti Mwari usandakatadza. Mwari hauna kuzvarwa wakadaro iwe. You can't start wakura just because you ventured into one zvinhu zvamakanga maita because of a situation watsvika pakuti nakuita take nazvo. Zvinokukanganisa upenyu hwako hwese chose. Yeah, sure, sis. Tanga kutonamata nhasi chako kana uchiziva ndizive vafundisi vasingabhadharise mari vanongonamatira chete kuti and I would advise go to munhu usingazivi kuti ukwanise kunotaura nyaya yako uri free wakasununguka, because going to a pastor waunoziva haukwanisi kuzobuda pachena. Andiona go to a pastor wausingazivi kwaunongonzwa kuti kuna pastor vari powerful, go and tell them your story, vanokubatsira. Kana vari vanhu vaMwari chavo vanokubatsira. Maprayers anobvisa zvinhu izvi. Alright, sis Melly, wish you all the best. Nina, kana wana help, please come and tell me. And it. Alright, wish you all the best. Sure. Nemi vanhu vakatakura kurema munyika umu. Vanhu vakatakura kurema munyika skana. Indi zvakaoma. One act yatora mwana with 3 years. Hello, sis Melly. Hello dear, how are you? Nderebo.
ndoda kutsinhira pane musikana abva kutaura zve3 yakaitiswa nemuindia. Ende zvinhu izvozvo zviriko, hapana mushonga, vangori varungu maindia vane ameno, they call it fantasy. Ini ndine shamwari yangu yandaigara nayo. So COVID basa ratisiri kuendawo basa, but iye angagara aisashanda, ini ndaishanda. Ndobva nditi ona zvinhu zvaoma, kudrodro wangu vari muNigeria, mari yavo vaitoida. Ndobva nditi asi ndine murungu wangu ati uye neshamwari yako muzotandara tigoita brai, handei tingonochila ikoko. Pandatora iti, but iye zvinhu zvaaitoita, because inini hana ndibudira pachena kuti ndozviri kuitika. So ende ini ndaenda kubasa, iye aita zvokunomira parobot, but aiuya nemari. Sometimes aitoti ndaona munhu wangu wesleep over, inini zvokushanda 12 hours handizvikwanisi. Obva aita sei, ndobva taenda kumba kwemurungu iyoyo. Anga atori murungu akura. Tasvika pari, tatopinda mumba, atoti dirodo, atondibvunza kuti unonwei, ndikati inini ndongonwawo zvepressure, otherwise I don't drink zvekudaro. Bva ndisira glasi rered wine, iyo bva kutanga kuputa zvavaiputa. Aiputa fodya, uyo apa angamutengera chibhanje, bva wakutoputa. Ini ndakatoga paipai, saka aigocha mukagazepu kare. Ndakagara ndopandakaona kuti sei akunditepa shoulder, like nongochingoti varungu maybe ndozvavari. Ndobva anditepa shoulder, ndobva ndaona atenderera aenda kunoba adhonza shamwari yangu uyoyo ruoko, vapinda, ndikuona vese vauya vakashama. I was like ko munhu yanitori. So ndakaramba ndakatotarisa, like even ndakapandakugadzikira glass, zvikanzi atiti ngatirarei. Ndikati since pane zimba rakakura kudai, inini munondipa munondipa hangu room. Zvikanzi iwe ona mangwanana oga akutombogari ikoko kana tisina mari yerent, ati 3000 pamunhu, torara naye. Ndikati aiwa inini hangu handite sei, handizvikwanisi. Zvikanzi kana usingazvikwanisa ndotokuitira uber, ndotoita sei, ndotofonera munhu anotozvikwanisa, because vanhu vakawanda, inini ndotokuitira favor. Ndopandakati inini hangu handizvikwanisa, chifonera mumwe, pafonera mumwe musikana waiti Rihanna. So murungu uyo akati kana asiri comfortable, asi comfortable, inini ifantasy yangu, ndoda kuona inini muchiita sei, muchikisana. Kana makuda kuti mugeze mese, inini ndakatarisa ndenge ndichijeka. Mogeza inini ndichijeka, mapedza kugeza mozorana mafuta mokisana and stuff, ndichiona inini ndenge ndichiita sei, ndichibonyora. Ndo panotoyewo mafeelings angu, otherwise handisina mamwe mafeelings. Ende munhu anenge angatokuma 55-60. Ndo pakati iwewo ndakufarira da kuti uzoshandako kucoffee shop kwangu, chingogara as our guest. And I couldn't recognize my friend anymore. Because aitoratidza kuti zvinhu izvi used nazvo. Even musikana wakafonera kuti auye, they just connect. And nanhasi I suspect friendship yavo. Ini nangu takazongoseparate, like munhu anozozvitroll life achiri kutamba vese. I still believe kuti vanhu ivavo there's a possibility yekuti vari kurara vese. So varungu, lot of varungu, they are like that. Varungu ma-Indians, it's kind of slavery. It gives them pleasure. And akatobuda pachena akati handisi kukumanikidzai 3000 ende ndichitobudapo mari dzavo. Ini ndakatozopota ndakumushandira kucoffee shop kwake ma-weekends. Akati iwewo ndakaona kuti uri very reserved and I didn't want to take advantage. Akabva azondioffer basi, because kwandaishanda ndaishanda Monday to Friday.
and ndandisinochi ndandisina basa ndobva ndakutoenda ichinoita maparty time. So varungu ndo zvavanoita varungu maindian, it's kind of slavery bheno zvavanotiita isusu vanhu vatema. Fantasy yavo iri bizarre. At least uyana kumanikidza zviri nani hana kumanikidza. Aiwa haana kana kutombonimanikidza akatotinoona. Asi vana vaingonanzva navo havana kuitiwa nemurungu. Vakatorara usiku hwese vengonzwa gidhigidhigidhigidhigidhi vanga vari so busy ende akatotaura kuti muchageza mese zvopa vaiti gidhigidhi iwo chivava waidi. Ndandachitozvionera hangu TV because inini shamwari yangu haangasatombonyari vaifamba vakangoshama vachingotepwa magaro vachingoita sei murungu obva tikamiye obva abata zamu risaka shu tikati nai Mwari. You are well reserved mwanangu, ramba wakadaro. Pagidhigidhi apa kwangogino wako chokona TV kudai. Haiwa we are well reserved. Ende shamwari yangu haana kana kumboita zviro akabva angonditi sha inini kana usingatombode chii mari yacho munotochaiwana kupi inini ndotongoita sei ndotongofonera Rihanna vane masita avo kumamaketi kwavo kunda kutofonera Rihanna auyi ndeipi uya tine munhu uyo ari kuita sei ari pakati uya bvatoita ubva bva asvika bvana watotanga kutoita sei bvatoputa mbanje dzake and I feel like you need to be high to do this thing. Because I don't think uri normal ungazviita ndozoda kushuta something or kumwa something unobvatoputa mbanje dzavo ndakutongoona ndiye shamwari yangu uyo kobi vangofamba wakashama usiku hwese andaizomborara apo andaizomborara naitopapindawo pa3 pa2 samiyo waita wachi3 asika zvokuoma kuti vamwe vanhu tinozongovaona hedu vachena kunzoku vachichiti impawa but vachiti impawa asika. I used to admire her before ndisandaziva kuti ndo zvayaiita. I used to admire her uchiona achitaura pafoni she speaks so big like zvake zvaindeipa ndati nini ndofanira kuhasela ndingoitawo sezvinoita shamwari yangu ne hashande ndosikana chinoshandiswa nemuindia apo unongo uchiziva uchishastration yekufastratwa nemuindia usvika uchiona mumwe munhu achiverenga mari achiti iyi 5,000 nderound iyi dakutotumira kumusha iyi dakutenga madollar iwona kana tsei papo apeo ne 4.5 washanda Monday to Friday uri kutanga 7 upedza na 6 ndobva ndati inini ndoda kuunganidza mari yangu ndichesei ndichange kuhasela pakazondiudza zvaanoita ndakabva ndatepo handidi kuswera nchiyemura life yevanhu anymore. saimuri zvasingazivi kuti zvandogara chikuudza zvezvati don't envy what you don't know. Handoona kuti iyoyo waiona mari ichiverengwa asi wasingaziti inobvepi pawakazoudzwa kuti ndei kumnanzvana wakaona kuti haibudi. Ndaiona mari ichiverengwa but ndahasela hamadhiri saka manje from there angasatombotambei neni zvekudaro tatangoma roommates not my friends tatangoma roommates achingoita zvinhu zvake ari zii achani obva ati handimimurana mai mari yamusande so ndikoko nanhasi ndongomuona aripo parobot anenge achingoita mapendown. Zvino pawakasvika kumba the following day mabva kwaoga uku mabva uku makuenda kwaoga hamuna kusvikonze mari yerendi? Aiwa akasvika akabhadhara rendi yese ndanda kumuowa ndini akasvika akabhadhara rendi yake abva achitengera chikafu chake ega. Okay, alright. Abva achitengera chikafu chake ega paaisa mukaloka make. Okay. Akuzvibikirawo chikafu chake ndaingwe ndo chinobatsirwa okay. Aiwa ramba wakadaro mwanangu. Ramba wakadaro, keep it up. Zviriko chokwadi waita hako. Thank you mwanangu, ramba wakadaro. Rega timbonzwa vamwe. Pakaipa. Zvinhu zviriko izvi guys yezvoka. Is it there? Is it there? Hello, Patricia.
right uri sei vari kufona ndichakufonerai bheki vari kufona ingobhaza ubva wadropa ndokufonera bheki vari kufona just buzz wodropa ndokufonerai bheki endera mberi inini SIS-MELLY pane musikana ambotitaura chiti ndine 26 years chichiuyoyo chinoitika ndechokudai so kazhinji I don't know kuti yava spirit here kutotenderera muvanhu vechikadzi especially ma-ages edu ma-26 or ma-20s 29 inini am one of those people ndinofila ma-feelings kumunhu wechikadzi handisati hangu ndambopinda mazviri but nditone feeling yekutoti I want to try it because murume chaiye ndakatiza kusatonzwa kana feeling naye even kutorara nemurume handitokwanisi hande ndisitorina kana feeling but kutoti nditokwanisa kurara nemurume ndatomboimagina ndichirara nemukadzi I don't know kuti spirit yachona saka iwe usati wamborara nemukadzi unenge uchimagina uchivata nani like dzimwe nguva ndinotoona mavideos ma-age cards maiwaya ndinotomaona ndotopedzisira ndakutongozviitawo ndega ndotoona kuti inga zvinotonaka nai but ndikatoita nemurume handitombofile kana feeling ndendisitomborini inenge yakatotiza kudara. For how long have you been having guys? I think it's now 2 years. Une mkomana? Ini nditori nemwana nditori tongoti 9 years. Atori ni 9 years. Pawakaita mwana pesa papa wakaita mwana unambofira wakanakirwa neblambi rewe? Andinoita se? Unambofira wakanakirwa neblambi? Andinoita se? Kumufira wakanakirwa nemurume? Zvemaiye kana ndiri ndiri kutonzwa kumuda inini pandinotonzwawo feeling yekunzwa kumuda ndopandinotoinzwa kuti sex yaenda nekupi but otherwise zviya zvokutoti munhu ndiye ari kuda hapana zvine zvitomboitika hapana. Saka ukaona munhu achifamba pamukadzi tongoti akwawo kuita zvebonde pasi munhu angopfuura pamukadzi pane vakadzi vanotombochiva? Ndinotoimagina feeling yekutoti I want to try kushaya kuti ndinotoshaya ndombotanga sei munhu wechikadzi ndomutanga sei. Pane posti yamakaisa ndimari maizuro muchitaura pane munhu akaisa posti achizvitaura so muchibva maiposta posti iyo pane munhu akakomenda kuti inini I don't care vanhu chero vakajaja ndinotofilawo vamwe vakadzi so ndakabva ndatoona kuti munhu titori musame group so ndakatomuendera kuinbox kwake ndikatoti tozvikunda sei because I also have that problem ndozviri kuitika pandiri iye achitotaura kuti ini ndakatotizawo murume chero vanhu vakandijaja I don't care but ndozvitongoriwo pandiri hazvirambike ndo zvazvitongori zvokutoti unotofila mumwe mukadzi nguva zhinji mundotoona mapono emalesbian. Saka mimi ndise kuti imi vasikana imi muri bisexual kind. It's just that kuti amune anonzi machi mune ma mixed emotions kana ma mixed should I say mixed feelings ameno ekuti amuzivi pamakamira. Hamuzivi kuti makamira pa. Ndotoona inindo kenizisiro kanyingi. Yes, unozoti chero ndikatoita munhu watinodanana naye rafu yandinenge ndichimudira chero ndinyatsoona kuti munhu ari serious ndinotomudira rafu imwe yekuti anopedzisira atosviba mwoyo ndinongoda munhu yekuti ndinongopota achitaura naye tichingovaraidzana chiita sei not to get into deep handitombonzwe kuda ndendisingatombodi mumwe munhu anototraya kuedza kuti I love you how can you say ndinokudawo but ndendisingatombonzwe kana feeling kana one day ndechitotomudira rafu yekuti pamwe pacho munhu ane asitorina patience anopedzisira angosiyana neni ndotozongoti inini musi wandinenge ndichimuda ndomusi wandogona kutomuunbloka tongotaura ndangoona kuti ari kundondibloka futi ndozvandinotoita. Guys, inzwai munzo there's one thing that I'm picking up panapa ameno kune vari kunyatsoteereresa there's something that I'm picking up panapa munozati tiri kutodzvanyirira vana because we maybe probably because tanga tisingafungiri kana should I say inini ndandisingafungiri kuti zvinhu izvi zviriko
hanimona kana kuti zvinogona kuitika. But now I've opened a platform for them and vari kutaura mafeelings avo and this cannot be a lie. This is who they are. Ndo zvikutoitika izvi hanimona zvatanga tisingazivi and nobody bothered kuti tine vana vakadai vanogona kunge vane nokuti hatina mbozvifungira kuti kune zvinhu zvakadai zviri kuitika. Handiti maona, please can we not judge vanhu ava? Handitika instead let's try to help them. Panatoda pandatoona kuti panotoda vana ava vakatowanda. Ndifunga kuti ndivo vega 4 vataura vakawanda. Ndiri kuona macomments takawandisa vari kunyora mucomment section kuti neniwo ndozvandofila vana vakatowanda. Vanotoda powerful prayer chaiyo handitika. Then tavata powerful prayer isu hedu hatihokwanisi kuti tiva kuti nyenganai kana kuti danana uyu izvo ndezvavo izvo handimaona izvo ndezvavo hatinei nazvo but we give them that group kana vachirida rekuti vaite maoko apavo tinovaitira group ravo because who are we are not here to judge anybody and who am I to judge? Inini I'm also a sinner guys. Nditoriwo muzvivi munhu akazara nezvivi mese wapa makazara nezvivi. If they want to do it, it's none of our damn business guys. Handimaona kana tichazovabatsira but it's like zvinhu izvi zviri kutoitika ende tinavo vana vasikana we don't have time yogara navo pasi tichimbobvunza zvekuitika mavari probably ndizvozvo izvi handimaona but hatina nguva yekuti hazvitauriki hatitauri notanga kuti kudii honai. I think it's also some good taurako munozoti pandakatoendera munhu yekuinbox ndichitotaura naye ndakanzwa mamafeelings ekuti ndakatopedzisira ndatoona kuti kuinga zvandatotota mupendi mangu ndichitaura iye musikana yeye it will be the first day for me kuzviita because ndakanzwa mamafeelings asina kutombomira mushe zvandisati ndakatongomuonepi munhu iye kuti umindire kuinbox musikana yeye akakomenda papost pano right post yepano iwe wakatozomindira kuinbox. Yes, ndakatomendwa inbox ndichitoti ini naye also have same feelings with you. Yeah, should have been zveshwa vanhu vanojaja mafeelings edu but ndo zvazvitori hatingazvirambi. Achitoti ini ndakatotiza umurume nditoriwo nemwana ndikati kana inini kana murume chai ndakatiza imba but ndo zvazvitongori. Munoziva kuti ndichitoona mukadzi kudai so ndikangomutarisa mumaziso so ndinyatsonzwa kuti ndatombotraya ndoshaya kuti how can I approach ndotaura sei naye because ndenda kutofila ndichitori pakati pake ndichitoeven kana kutomusveta kutomunanza chero are you still talking naye? takangotaura zvedipapo but maybe ingori nyaya yekutoti haana data otherwise denaitori nedata ndakatomufonera but haana kupika munhu yeye but dena akatopika otherwise tichitongokommunicate. Muri kusemunyika? Iye ari kusouth ini ndiri kusima. Alright. Hey. Yeah. I don't know kuti ameno vamwe vari kuti nyaya yemaponi haisi nyaya yemaponi here? I don't think kuti nyaya yemafoni because foni ndaitongorionayo kubvira kudhara ndiri kumurume zvanga zvisina kunyatsokubuda nenyaya yekuti ndaingoti maybe kushaya feeling nehasha dzacho dzandaita dzokusada kana kuti asatombomuona ndaitofila comfortable ndiri ndega. Sometimes I used to toti kana ndiri ndega ndaitoita masturbation ndine murume mumba so ndandisitori nawo access kana kudhata rekuti ndionewo mavideos mamwe epono kana kuchinga asina access yaizvo zvaingori foni yewhatsapp chete so ndakazonyatsokutozozviona later on kuti ndozva ndatanga kungonzwa feeling iyoyo yokufila mumwe mukadzi. Yeah. Munoziva kana pane dhera ndakapererwa kushaya zvokutaura ndinhasi malive ese anouya pana ndishaya zvokutaura live yanhasi vana imi mandihambula handichasi zvokutaura mandidi kupisa chokwadi chakanaka handitozivi kuti ndokuti chii kana kuti advice yekuti ndingati kudii kana kuti kudii handizivi. Chandingoziva chokuti pane mweya unoda kuti unamatigwe asi kuti nditi ndotangira pakuti nditi kudii ndozvazvitongori unotoedza tinotombonamatawo chaizvo kutoenda kuchechi ndinotogara nevanhu vari prayerful zvekutodaro but hazvisi kupera zvekudaro though havasi kuzviziva uno zviri kuitika but vanhu vatori prayerful zvekutodaro vanotozikanwa vaimbi chaivo vanotozikanwa kutochero chikatotaura munotovaziva but hazvisi kupera. Ndinotombotraya ndikavanzwa kuti vari kunamata tichiita maprayers ndinotomboedza kuti mwari dai zvapera but
feeling hiyo inongodzoka ikuti saka dei musikana yanga aripo panapa muchitobatana muri kutoita naso pafoni. Hey. Bedwe ndinokumbira mutibatsirewo vasikana, ndibatsirewo madzimai ako, madzimai makuru ari pano ngatibatsirei vana ava. Handina mashoko panguva ino. Ndokumbira mutibatsirewo tibatsirei vana ava. Inyati ndokutoshaivheri magroups acho but ndakatomboseka even pafacebook kutoti ndingawana iri magroups ari related to zvakadaro. Nditori nefeeling yekutombotraya because zvinoumira musha. Right. Mira ndimbokudonedza mwanangu ndimbotora vamwe vauye vambotibatsira kutaura kuti zviri kufamba sei chii vakatipawo advice kuti kudini nokuti chokwadi nhasi ndashawa mashoko azvokutaura chaizvo handina. Alright mwanangu, alright guys, nyaya ndadzisa kwamuri, ndadzisa nyaya kwamuri guys. Vana ava vakatowanda hasi mwana wake kana 2. Vana ava vari kuda kutana pachavo vakadza vana mafi ndopotiwa sei. Aiwa ndakunzwai, God knows ndakunzwai kuti egroup anoita vega ndakunzwai, but chiva tibatsirei vana ava guys semadzimai sanamai. How best can we help these kids? How best can we do that? Hello Kola. Hi SIS MELLY. Mushe kanjani? I'm okay. Ima ndoda ngozvitaurira inini pachangu. I think I don't know, but sometimes I kuti ngati icuriosity here kana kuda kuziya here kuti zvinoita sei, but sometimes they don't like, you know what, ndoda kutombotesta kuti zvinoita sei kuita nemukadzi. Okay. Une makore mangani? Ndine 35. Okay. Zvaindawo ku 35 noti apangani ma20s kapa. Ne 35, but nditori nemurume zvese nemwana, but zvinhu zvandinotongonzwa kuti une murume. Saka kana uchira nemurume wako pane zvaunowaya. Ndotonakidzwa as usual, ndotonakidzwa, ndotoenjoya sex yacho, ndotonakidzwa, but mukadzi futi chinhu chandinoda. Wakamboita here nemukadzi wacho? Handisati, but ndoda kutoita pane wanachitaura naye. Kupi? Pano takangosanganawo online. Alright. Saka iye haasati amboitawo and anga achiti anonzwawo kuda kumbozvitraya. Saka takataurirana tikati after school holidays tosangana. Ndozvanaida kungotaura. Saka ukanoita achizoita kuti murume wako akazozvibata zvinofamba sei? Haafani kutozvibata sismeni. Haafani kutozvibata. Okay, let's say waenda kunosangana nemunhu ushu. Masvika maitana. Wandoda kutosangana nawo naye atoriwo married. Masvika maenda kunosangana nemunhu ari married maita zvamaita. Handitika zvanyatso kutonakidza kumba uko usina interest pozofamba sei naiyewo kumba uko. Handi mese mukutesta. Mukunoexperimenta. Muexperimenta mona mai wekani zvakufairai zvokudaro kumba uko kuchisina dhiri moita sei? Ipapo ameno sismeni handisi yangu, but ndakatongozvipira kuti ndoda kunzwa kuti zvinoita sei. Then panyaya ye3 yamamuchitaura iyi ndakatombozvitraya yangu, but mazuvawo ekufara ndiri kuma20 something years. Okay, sati waroorwa ndisati ndaroorwa. Zvikakuita ndakatobvunza. Zvaitonakidza because taitoenda kumapati. Handidi kunyepera SISMELLY zvinhu zvinoitika. Zvinoitika kumayunivhesiti tiri kuyunivhesiti handitataura hangu zita racho, but taitoenda kumapati tikatobva kumapati tinotodzoka totoita ma3 mahostel.
zvaitongove normal through kuda kunzwa kuti zvinoita sei. Saka zvinhu zvandakatoita before ndarombo. Right. Yeah. Thank you, my sister. Good luck in trying with that married woman. Good luck on with that one. All right. Good luck. All right, my sister. Sharp. Yeah. Hello, Patricia. Hi, dear. Hello. What did you say? Hello. Yes, how are you? Hi, SIS MELLY. I'm good, and how are you? I'm fine, thank you. So basically, my story is a bit different. Yeah, everything's good. So basically, my story is a little bit different. So I've been seeing comments, vanwachiti, vanwarkunyepa, and this and that. But personally, I feel like when it comes to things like these, it comes down to self-control. Because I was put in the situation when Dangandirisha Mwaline with Uganda, Nevami was kind of with Nigeria. Then one day, Vakati, we're inviting you to a party. I said, okay, cool. Takendo party. And then when we got there, I came to realize that it was a married man's house. His wife was on holiday, and he had about 10 friends, and there was only about 4 of us. Okay. And then after about 30 minutes of drinking, music, dancing, then apparently everyone had to get naked for an orgy party. And then I had no idea what an orgy party was, you know. Sakandakati teaching on the orgy. Then they said everyone just have to fuck. You know, so when it comes to Nigerian people, I don't think they've got fear. They were doing it, and then the other Ugandan girl, she was so scared, so we literally just went and sat down on the corner, and then we were doing our own thing, just literally sitting down, watching people having sex, like it's nothing. So that's what I'm saying. Sometimes I feel like it comes to self-control, and also the fear that you have within yourself, and how you can control yourself, because certain things can be, you know, avoided, if you get where I'm coming from. Yes. And mind you, or what is wrong with them, or what are they carrying. And then like you were speaking about spirits, that is something that people, you know, they underestimate. And you don't realize the connection that you can get from sleeping with just the next person. And obviously that's all I wanted to say. So it's all about self-control. So that very day, so it means that very day when it happened, that orgy party, it means it's the two of you were sitting in a corner, right? And these other, how many? They 2 plus 2, 12 were having sex. SIS MELLY, listen, there were 3 girls, they were having sex with about 9 men. So what was happening? They were changing each other there. Yeah, was sleeping on the floor and in the living room, just doing whatever they were doing. And like the other girl said, it's very true. You will sit down there, you will watch, and people will have no shame. It is disgusting. It's disgusting for real. I'm telling you. That's what I said. It's about self-control and who you are as a person too. I'm not judging other people, but that's my own opinion, you know. And after they were done, did you try to ask your friends what was that all about? Well, not really, because with my other friend, especially the other Nigerian girl, she showed me different signs, if you know where I'm coming from. Like, for example, there was a day I went out with her, and then she ended up sleeping with this guy out of nowhere. And then for me, that's very scary, because it's like you can't meet someone right now. And you sleep with them right now at the same time, yes. That's very wrong, you know. That's not how I was brought up. You know, so that's what I'm saying. It's the fear that is installed in us as human beings. It's your beliefs, and it's about self-control. Hey. So yeah, thank you for your platform. Thank you very much. Thank you very much, Doctor. Thank you for contributing. Yo, we're learning, yeah? Guys, when I did the QK, I'm not doing pandoza. I'm just the Gutani accent. Ha! Mujati eke. Eke, I'm going to Chimpuya Chacha Zoga. Mujati eke.
timbotora zvakaoma. Hello caller. Hello my sister. Hello, SIS MELLY. Yes, somebody say So sad. Zvekutaurwa apa zvinotisa. Isu sanamai chatafuna kuita kanga tinamatire vana vedu. Because hatizivi zvavari kuita munyika umu. One, inchandoda kutaura hangu ndechekuti vana ava, do they know maspirits avari kunotorana nawo? Because the moment yawapinda mazviri hazvichabudiki. Saka vana vanotoda proper deliverance. Mapastors aya anonamatira chaiko chaiko. Kwete mafake pastors, kwete mafake whatever. Uyezve ivo ngavatozvipira kutozvipa upenyu hwavo kuna Mwari. Because munozwa kuti taingozvinzwa zvinhu izvi. But I'm so shocked. And havasi vana vadiki kama 25, 26, 27, 28, ma 35 years vatova vanhu vakuru. Asi dai anga ari ma18 ma-teenagers maybe tichiti kuda vana vadiki. But ava vava kutoziva zvavanoda muupenyu. And vari kutiza varume vachienda kunoita izvozvo. Is a spirit yatofanira kunamatira. In advice yatongoda hangu kupa kumadzimai vari panapa, vana amai vari panapa. Ngatinamatire vana vedu. Shuwa vakomana vakuita ngochani, vasikana vakuitawo izvezvizvi. Zvinorwadza. Muzwa ndakateerera ndavhunduka kunzwa vana vachitaura zvinhu zvakadaro. But zvinongoda munamato. Kudzokera iri kuSodhoma neGomora riya rakaparadzwa naMwari nekuda kwemabasa iwaya. Tozvindada kungocontributa zvangu. Kuti vana vedu vasati vapinda kana kuti vari mazviri already zvatisingazivisi vabereki. Ngatingovanamatirayi. Because ava vatova vanhu vakuru kuti vatobva kumauniversities vanhu vava kutoshanda vamwe vakaita dzimba dzavo. It's a decision yaunomeka in life. So that was my contribution, but I'm shocked. Ndapererwa zvangu. Right, thank you. Okay. Thank you, Akoma. Thank you very much. Yo, Hansina mama vana vedu, they need prayers. Hello caller. Hello, maskera SIS MELLY. Taswera wedzera volume try ku. Okay, makunizwa. Yes, Shana. Okay, I want to contribute something. Visapa wakaisapa is either unema earphones kana wakaisapa loudspeaker man. Ndabvisa ma-earpods angu. Makunizwa. Yes. Okay, indida kucontribute panyaya iyoyi. Firstly, I think vanhu vari kuzviregerera. Ndoda kutaura zvemunhu wandonyatsotoziva. In fact, vanhu 3 vandoziva vaive very close to me and vakapinda mazviri. One musikana ndaishanda naye but aidresa zvechikomana nanhasi anodresa zvechikomana. So ini ndanichangobva kuZimbabwe ndisingatombonzwisisi kuti ichi chinonzi malesbian chichi. So zvaingondiitira fani and pakambani pataishanda tachingori maZimbabwean 2. So vanhu vemuno vaitotanga kutondiudza kuti mumwe wako ndo zvaanoita but ini ndaisingamboba believe. So moment ndakazotanga kuita close naye then but ndaitya kumubvunza. So tatozosiyana ndakusashanda ikoko then takaramba tingori digits like contacts and stuff. So ndakazotanga kumuona achiposta vamwe vasikana achikisana nevamwe vasikana. So I was like, okay, let me just ask. Ndida kungonzwisisa kuti zvinofamba sei, anenge achinzwei chichichi. Ndopa ndatongoti nyangwe akandiblock after this at least handichambomuoni. Ndopa ndatomubvunza ndikamuti naiwe chimbondoudzawo kuti saka iwewe uri mukomana kana kuti uri musikana? Zvikanzi nini ndiri mukomana nokuti ndotonzwa kuda vamwe vasikana. Ndikati okay, so vanhu pavanorara vese vanotunda, so kana iwe uri mukomana iwe unotunda here? Zvikanzi ndotonakirwawo kuti ndicharamba ndichabvunza. Ndakatya. Nanhasi ndine nhamba dzake, handitauri naye but it seems anotozvifarira zvitori maari. To make matters worse, atori nemutwini and
mutikini wake atori normal. Iye ndiye anongoita kunge benzi achiita izvozvo. So ndoona kunge vamwe vacho vanotozvida ini. Hazvisi zvekumboti kwaimweya. Vamwe vacho vanotozvifarira kana kuti zvinoitisa mari here kana kuti chii handitombozvinzwisisi kuti ameno inini zvekuti kwaimweya I don't believe it. Vanhu vari kuzviitisa and kuchinjwa neenvironment kuti since munomu muchingoitwa zvisina nebasa vanhu vakabva kumusha vakungowewo vachiita zvisina nebasa munomu because munomu it's free. So ameno ndo mafungiro angu. Wow. Thank you very much Kola for your contribution. Thank you. Ha zvakaoma hanzi nakola ndandabva kumusha inini ndikasvikosanganawo nazvo zvinhu zvakadai sevanhu bhuru wangu achiitawo zvinhu izvozvizvi zvacho pakaoma. Right, rekaitinzwe vanhu. Hamna one. Hello dear. SIS MELLY Mahadi. Did I tell you say? Hello? Yes, yeah, we are listening. How are you? SIS MELLY, mimi wangu murume aitori ari pastor paZayochi. But akatoenda nenyaya chimofi icho chichi. What you call it? Murume wangu aitori ari pastor paZayochi akatoenda nechimofi. Kuinde. Saka isusu tinenge tichingoti varume vedu ava ngatiende tinonamatira maspirits. But mapastor akina ndo ari kutozviita. Murume wako anga ari ngochani? Murume wangu anga ari ngochani SIS MELLY taipinda Zayochi. Usingazvizivi? Ndisingazizivi but patakaroorana chikachacha airamba kuita nekumberi aida nekuita nekumashure chete. Kudhodho? Aingoda kuita nekudhoti chete. Saka pakarogo waingoitwa nekudhoti chete? Ndaingoitwa nekudhoti chete SIS MELLY. Zvichitokuitira? For 2 years. Ndairwadziwa SIS MELLY but nenyaya yekuti ndaida kumba ndisingadi kunyatsisa vabereki vangu. Kusaka nhumbu waizoita sei uchiitwa nekudhodho? Atinotomboita mwana pa2 years SIS MELLY. Iwe Kola ukunoziva kuti every day kubva musi wamaroorana aida kokutera kunumber 2? Aitoda every day for 2 years SIS MELLY ndakaitwa nekudhoti. Hapana pakamboitawo kunoma ugomba? Hapana paakamboita nekumberi SIS MELLY ndaingoitwa nekudhoti chete. Kusvika musiyane? Kusvika tirambane ende akatonyengana navamwe pastor vemuchechi mumo ndo vaitonyengana navo. Iwo unakona kumboti unotaura pa 2-3 years kumboti unonzwa hama dzekuti pane zvikuitika mumba kuzvisiri normal guys hauna? Handina SIS MELLY handina ndakazotongoudza mai vangu. Vakati kudii? But nyangwe nanhasi nditori neproblem yekudhoti uku. Haungatadzi 3 years. Problem handitogoni kugara mushe ndakatobatwa problem isingatoiti kudhoti. Shame. Angasina like paikatanga kuti hana kukudza kuti maybe handifanira kutiva nezvinhu zvinoshandiswa zvimachijeu hana kukudza kuti shandisa majeu kana chiyana chihana? Haanotomboshandisa jeu because aingoti nda kungokubvisa kumhandara. Ndobva tokubvisa ndobva tongokontinya zvakadaro. Ndobva atokontinya SIS MELLY. 3 years hapana pa 3 years hapana pawakazombodza zvatomboita kunge normal? Kunotongorwadza SIS MELLY because pamurume wandakazoona the pain yandakatonzwa ndichibviswa kumhandara itori nani than yandakanzwa ndichibviswa kudhoti. Shame. Saka dzimwe dzenguva tinenge da kuti vana vangachava namatiri vachinobatwa musoro namapasta acho. Zvandaitaura pano exactly. Kola, thank you for confirming. Zvandaitaura pano kuti nyaya yekubatwa musoro iyi nevanhu vasingazivi. Kungonzi vari kurwara uyai kuno watomhanya kunobatwa musoro. Vari kudai mhanyai watomhanya aindepi Kola wangu ngadzoke. Ndithingi network. Mazvinzwira ndimuri kuzvinzwa 3 years achidigidwa kumasure uko. Ndifunga pane zvaitika ari kudhikana ko ndifunga pane apindi 3 years mai mwana achiitwa nekunumber 2 achitaura matomuzodanzi ndane problem handichakwanisi kugara zvakanaka iko zvino izvi because nenyaya yezvo zvakaitwa nemunhu nenyaya yekuti aida imba pastor hatina kuzozwa because ndifunga pati munhu apinda because ari kudhikana ko animona
Guys, msataura mchida ranzuri vanegdodo. Don't say that, guys. It's a sad story. Don't say that. Animona, pastor bekuza yoja. Hatina kuzonya cha sikunzi vakazoguma vaita upombwe nevamwe pastor vemuza yoja imomo vakatozodzinga muchechi. Iwone ngochiti ndi murume wangu ndi pastor kumberi. Pastor vachiparidza vachitora kuti Sodoma neGomora yakadestroyiwa nekungochani. Sodoma neGomora yakadestroyiwa nekuda kwevarume vaiva tena ivo vachitoziva kuti vari mukati mekuita izvozvo. Handisi mazviwa kakana kune murume anokuti ndoda kudhodho mazviwa kakuti it's not a good sign. Mazviwa handiti it's not a good sign. Kona murume kwachiti hatite ku number 2. You must put a question mark. Something is wrong. 2 years achingoitwa 3 years. Zvino kutoti vana vacho vaende kunonamatigwa nani, guys? Tikuti vana vaende kunonamatigwa nani? Nima men of gold vanonamatigwa nani? Nokuti vanotobva kuva vewese vanonamatigwa nani? Mbondudzaiwo, guys. Vana tikuti namatigwa nani? Hey, this is so sad, guys. Hello, Sad. Sis Mary. Hello, dear. How are you? Ndida kucontribute hazvisi muno muSouth Africa chete, even kuZimbabwe vanotoshanda sister yangu ndakatomuona munhu akadaro kumabro. Kutoswera chitomuona mukomana anotozvita musikana. Iyo yangu chani kaiyo. Iyo inenge yangu chani. Mukomana anotozvita musikana. Ndakati kochii chari kuona muZimbabwe zvakubvumidzwa here zvikanzi hautozviona wega nemaziso ako. Zviriko saka tongoda kunamatira, even musati vana oda kunamatirwa. Nesu vanhu vakuru vacho ngatizvinamatire. Yeah, true. Tidzidze tizive kuti kune mweya unoshandisa vanhu, urambe mweya wacho nekuzvinamatira. Very true. Muri kuona isusu vanhu vazhinji like as masimu ladies uchizvishandira unonzwa munhu achiti why uchidependa usina boyfriend, why uchidependa unenge uchizwa chawakafambira kuSouth Africa. Muno mune mweya wetsvina, mweya wekuurayana. Saka urambe uti ndakauya munyika yavatorwa uzotsvaga basi. Koza ukumbane nezvinhu zvese kuti hanzi ndada kutoita mukadzi tomukadzi, chicho unobenefita chounonzwa chii? Hello? Yeah, chakateerera. Hapana chounonzwa mukadzi tomukadzi, hapana. Asi tese ngatingodzidzei kuti ngatinamatire mweya wakaipa. Mweya uyu wakatangira muno munyika matakapinda. Mune evil spirits. So kana uchiziva kuti uri evil spirit country, zvidzidze kuzvinamatira wega. Ndokwetipa pandapedza Sis Mary neucontribute wakwandaita. Thank you very much. Thank you. That Zim chick, Smelly, you know my story. I know it, my sister. I know your story. You remember you told me from A to Z. I know it. I know the story and the people that you were hanging around and what you ended up. You almost got into that. They were kind of hanging around with those people. And guys, hands matanga off topic chiko. Vanane ngongo yani zvanenge nazo. Zvakaoma skana. Zvakaoma. Zvakaoma. Hey. Amen. Matrisam muri kuere ku matrisam. But I think zvinoda kungoenderana kuti munyatso kuona how this is happening, you know. Zvematrisam zvevaru chichi zvinoda kungoenderana kuti munyatso kuona how it's happening, the way it's happening. Handi muri kuona. Guys, vanava they are going through a lot. Ndoda mbodai so. Ndoda kumboita live yevana vane 30 years and below. Chete. 30 years and below. Tudambota live tiri tega imima 30 and below tombodzinga machembere ese mumboenda kwamunoenda machembere kwangana mama 30 something mama machembere mumbobva timbosara nema 30 and below. Tudamboyatso ziva kuti what is happening in their world. World kwavo what is happening. Guys, you might be shocked because you are going to hear a lot of things that tisingatozivisu. Anmona, zvatisingatozivi. Kune zvakawanda zviri kuitika ikoko. Mufunge. Kune zvakawanda zviri kuitika. Right. I think guys nastatandara. Okay. There's a question here.
if you need to answer the question. Pane question yabvunzwa iyo guys. Daira iyo. Tiri pane. Daira iyo. Hanzi tiri pane taila ife. No, another day because I'm tired plus. Baba vaya vavatari gamba. Vana mawanza chipinda pachitaura neisi vachinda kwachi tikangomburisana pakaenda vakatodya vakati ndikatowa vachiti ndakana norara saina norara. Hanzi 34 and below. Okay. Hanzi my queen. Pindere answer you guys. Hanzi my question is if you see your men doing it. Okay, let's get to get this. Hello, caller. Hello, SIS MELLY. Yes, Murisei. Ndiri right zvangu ndoda kungotaurawo story yangu yakaitika 2 years ago yema-threesome. Ndanga ndine friend yangu yandanga ndinayo, long time friend. Anga ari married, then vakabva vasiyana nemurume wacho. Saka anga ina boyfriend wake aidanana nayo murume womunhu. Then friend yangu akabva andibva akachira kukumba kwangu. Ndaitogarawo nemurume wangu akabva angonditi munonzi chii boyfriend wangu akaino zita rake amunogona sei, akabva anditi chii anditi ngatitei threesome, akati anokufarira iwewo but andozondiri married shamwari yangu. Akanditi ende iyo bheyo akari married ndikanzi akati anondifarira. Ndikati kana ati anondifarira kana tikaita threesome tinozofamba sei since iwowo kwakazopedzisira akudai nini. Akanditi hanzi akati iye anondifarira daita threesome neni. Tikatobva tichaenda tese kulunch titori nabheyo wacho ndichitoperekedzawo iye shamwari yangu achiendo kwaaenda. Akatonditi bheyo wacho natoripo akatonditi saka tisi kupfuura here nekuloji. Ndikati ini handakubvumirana naizvozvo. Kureva kuti iye anga atotaura nabheyo wake vatowirirana kuti vachataura Hey. Haya. Saka makaita makaramba. Ndakaramba ini SIS MELLY, ndakaramba ini because hazvisi zvinhu zvandaiwirirana nazvo. Plus zvinhu zvaikonzeresa conflict because in the long run yange iri shamwari yangu I've known her for a very long time. And in the long run ini ndiri married, iye akasiya hake marriage yake nekuda kwemareasons ake, but ini ndiri married and it's not something chandandiri willing kuda kuita. Zvakaoma. Plus chinhu chandaida kutaura hangu, of course vanhu vazhinji vanoti mweya wetsvina ka. Honestly guys, mamwe acho namachoices. Vanhu vanongosarudza. People decide what they want to do, especially now yesex ka. Vanhu they are freaks out there guys. Like shamwari yangu iyo zvayaiita nemurume wemunhu wake waaidanana naye yeka. They are freaks out there. Yeah, pakaipa guys. Yeah. Yes. Man. It's real, SIS MELLY, it's real. Handisingotira zvinhu zvakaitika flat out ndiripo, tikatoenda kulunch, tikatobva kulunch bheyo wacho akazopedzisira ada kutondirongera munin'ina wake, ndaramba zvethreesome izvozvo. Yeah, pakaipa. Kana wakatoramba at least wakazvi self control. Thank you my sister, thank you. Hey, zvikandichero mupedzisira wandaona angachifona apa. Haidzi nyaya idzi. Chimagine kuti tikuita usiku unowu pari kubuda nyaya dzakadai, kuzoti tikaita takawanda tinowa dzakaita sei. Toita takawanda nevamwe vasipo kuzouyawo vachida kushiya nyaya dzakadai. Tinowa sei. Hello, caller. Hello. Yes, how are you? Hello. Yes, Daddy. Ndiripo. Murisei. Ndiripo, ini Murisei. Ndiripo. Ndofuka topic yabaya nayo inonakidza because I think kuti nyaya yekungoti munhu achoza kuita lesbian kana achoza kuita gay, I think ichoice yemunhu. But problem inozoitika ndezvekuti vanhu vazobude pachena manje because of pane vanhu vari very judgmental in terms of maybe
mavhesi zvinodzidziswa mumachechi and so on, but truly speaking tine vanhu vanenge vatori straight anenge ari murume anenge achida kuita ngochani, but zvonesa I think zvinhu zvongatodzidziswa chero kuvabereki kuti munhu anokwanisa kungoita ake ngochani wotokwanisa kurarama, because ngochani idzodzo vanhu and havafi vamanikidza kurarama umwe. So it's a matter of choice and hapana vanhu vakutadzira. So handioni stigma iri pazvinhu zvokuti kana stigma yakatobva pane vanhu vatori bhayo vakawanda, they go both ways, mberi kumashure. So I think kuti in the years dzati kutoenda like maybe 5-10 years from now, that trend ichatokura whether kuti anything or not, because one thing chinhu charatidza kuti zviriko ndezvekuti unokwanisa kunamatira munhu but nothing will happen. I don't think kuti munhu ngochani kana achasei it's something chiri demonic chokuti munhu anokwanisa kunamatirwa zvigobva. I think ndo zvaari. So I think it's high time isusu sevanhu tabelieve kuti zviriko. So imam sati mabuda pachena buda pachena kuna kuhama dzenyu kuvanhu kuti sexuality yacho inenge yakamira sei? No, sexuality depends kuti iri private sexuality, but at some point you need to tell her. I'm saying kuti a person can be bio arumumba. You can actually have a wife or mukadzi and then mesa muri two automozati ndoda kwezve. So that's where society is going. Yeah, so pana couples and so feel out we need someone which is three. So it's their own choice, but problem really people are judging. But at the end of the day, people don't have to judge because kana vanhu varora anafanira kuwirana vari juba. Of course. Pasina umwe munhu wechitiri. Pasina umwe munhu wechitiri. Sikani isu kana tiri tichida both ways. That's us. But problem iripo ndeyekuti stigma. But zviriko here zvokuti unoyazozi madam ndiri kuda wechitiri? It happened. Depends. It depends on the relationship yamunayo iwo namadam wako. And actually you can actually have an open relationship to the extent yokuti unokwanisa ngoza ndakutaurisa. No, it's okay. We want to know. We want to learn. We want to know. Kuti ati kana zvozoudziwa kuti ndochitiri tisavhunduke. No, I'm just saying kuti vanhu you can actually have an open relationship. Alright, toda uchitiri or unokwanisa kuenda waari kuti inini wangu inini ndoda kuona munhu. So kana partner wako akakubvumidza, it's okay. There's nothing wrong with that. But marriage ndeyevanhu too. That's the thing. So zvoenderana nezvamawirirana muri two rather than what's the society zvainoda at the end of the day. So zviriko because munhu akazongoti ndinoda wechitiri ndikuda kutema nepoto kuti unoda kuti kudii. Saka by learning and getting to know, learning and getting to know. Zvonetsa kuti munhu akati ndoda wechitiri, but it can go both ways. Mukadzi anokwanisa ngoya kwa hazviko shamwari, hazviko kuti kumunhu wechitiri kuno murume ndikuda wechitiri hazviko agozvibvuma hayo hazviko. No, aiwa ndiringotaura wangu kuti it's just perspective. Handi mune mafungiro enyu. But ndinoda kuti kuvarume handifi kuti mungazvibhelieve inini. I don't think kuti mungazvida kuti ndati ndikuda umwe munhu wechitiri wobva kuti mina ndotora bhuru wangu ndiye handishow kudzidzisana. Ndizvozvo. Because show kudzidzisana because macultures atosiyana in terms of plus magenerations atosiyana, like imimiwo zvamunokoshesa nezvinokoshesa the next generation. But Agradzi, look at your generation. Look at your generation. Uchiri mudiki wewe.
uchiri mudiki. No, let's be honest. No. Uchiri mudiki, you will. Then your wife says, I want another man. Are you going to agree? No, handisi kutaura kuti kana mukadzi wangu akauya akati ndoda umwe murume, definitely I would say kuti hausi kuzikanwa neni. Of course, you see? Pane something between us. Kana uchida kuenda. You see? That's what I'm saying. Ndinotaura kuti kuvarume mimi zviriko munogona kuzviita, but isusu kuvakadzi kuzvitaura toda umwe murume zvigobvumika. Ninge wakatora muchongo wakaita sei? Zviriko. Itoripo kauchita yekuti mukadzi anokwanisa kutoita varume tu, but depends. It's modernity. It's modernity. So at the end of the day, it's 50-50. So those people can actually have vari mumba vakarorana vachita both ways. Kumberi nokumashure vanokwanisa kurorana murume achita kumashure chete, but hazvirevo kuti murume ane demoni. Hanzvadzi chete kumashure for 2 years. 2 years hanzvadzi pasina kana kuti kumberi one day. Okay, ngaite kumashure achitaone kumberi. Kwete kuti 2 fucking years, 2 good years pasina kana one day kuti kumberi. No, hakuna. But ino chinhu chandoramba ndechekuti munhu achiroorwa obvious murume anenge azvitaura kuti wangu ndofarira kumashure. Ndifungi kuti anenge ambotaura ini. Kuti anenge ataura, I don't think so. No, it's why it's just a code language and they are just frank. Chakuti munhu anenge anakirwa wachifunga kuti achachinja munhu kana wapinda mumba. That feeling yokufunga kuti demon, kuti murume wangu tori namatira rakapera. So ndozvinhu zviripo. Hapana munhu anovharwa kunzi murume wangu akazondivhara akazondichinjira ave mumba nawo, especially kana ari straight that way achingoda kumagaro chete. Ndozvandofunga. So there was miscommunication. Makanyatsotaura naye anyatsokuudzai kuti ini ndakafunga kuti ndichachinja, ndichamunamatira munhu wacho chamuchinja tamba. But at the end of the day munhu achinji ndozvaari anongoda kumashure. So at the end of the day akazogobuda mumba imomo because mukadzi anga kutadza kudhilivha zvaanoda sexual. Hence akababuda marriage. So it's just like zvinhu zvekuti it's simple, zvinhu zvisingadi any complications, zvinhu zviri straight. Because like problem yaitika ndeyekuti vanhu vanomanikidzwa kudya sadza ivo vachida chinhu chisirisana. So iko zvino vanhu vakati hatidi chinhu chinenge sadza, then the society inouya, then yobva yava yotanga kuvajaja. Yoti idlasadza kudliwi chingwa idlasadza. Saka munhu kana achida chingwa atadzirani. Hapana munhu atadzira, because you will never know. It will happen kune vamwe vanhu. Tinehama dzakawanda and some of us are suffering the same thing iyoyo. Vari kungosuffer because of zvinhu zvakaita sokuti anoda kuita ngochani, but pabva panzi anofila kuti body yake musikana, anofila kuti chii, and then society inobva yatanga kumulabela in bad ways. But munhu, it doesn't mean kuti kana ari ngochani anoda iwewe. Pamwe asitombori attracted kwauri, atori attracted kune dzimwe ngochani. So at the end of the day they are just people. Stigma tobva tamboimira, but zvonetsa especially to countries dzakaita seZimbabwe, because Zimbabwe is a Christian society. Munhu anenge achiti Sodom neGomora ndizvina Satani izvozvo, and people are suffering kuti inini ndakaona ngochani toda kurwira Mwari. But at the end of the day we will never know what God wants, and you will not a good Samaritan, but at the end of the day you will never know. Zvakanda kutaura izvozvo. Yeah. Thank you, Judge. Thank you for giving us your mind. Thank you very much, brother. Okay. Wow, hand society yedu jaja vanhu, saka sometimes it's very hard for people like to come out vachiti vataure zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika even mumba kuti vataure. Wow, good. Right. I have somebody panapa a caller who called ashara nenyaya dzve sex party oya. Kuti akaenda ku sex party and
vakagariswa mukona vanhu vachita chichichichi right. hanzi ndokumbira kuti pamunoita zve35 and below up ndine nyaya yangu yandida kushare nevechidiki handitika right. So guys, sorry henyu, thank you guys. Let's bring more topics dzinonzi hadzitauriki musociety, dzinozati hadzina kujaika kutaurika dziya, pano tinodzitaura. Anomaona, pano tinodzitaura. Handiti meni tingada kuti titaure dzimwe nyaya dziri kuitika kumasitimadhi, hamudzida handiti moda dzedu idzi, handitika tichafamba nedzedu dzamunofunga kuti bring any topic to me. Yamunofunga SIS MELLY, can you please address this kind of topic? Ndinoya nayo and then we talk freely pano, handiti maoda pano. So guys, let's do this. 35 and below. Yes, Stanford. 35 and below. Let's schedule a date. Let's schedule our own date. 35 and below. Now, how are we going to do it now? Tisina utendera kuti ma 40 years ayapindo. Tichazvita sei kuti tisina kubvumira kuti ma 40 years auye panapa nema 39 vauye pano tozvita sei? Because I really wanted 35 and below kuti titaure nyaya dzedu, timbotaura tite live yedu tega takasununguka tinyatsonzwisisana. Kana kuti the very day in question vakatevera ma 37, 38, 39, 40, 41, 50 zvichienda, handika we not going to allow them to comment. You just come here, you be silent. Nenge makanyarira muri kuteresia, handimaona. Me will be talking with my young sisters and my daughters and sons. Handika 35 and 30 below. Vana mili machembera 40, 39 years ma 40. Mutori kusemwazi group. Mudaro kusemwazi group nedu duze nesuku. Nokwa muri. Saka mukwana apa. Kana mauya the very day in question munogara kuterrace. Inenge iri ndoda kuti ma 35 avu ndivavhurire. Handimaona. Aiwa, haisi discrimination dudu. It's not a discrimination. Tiri kuda kuti tinzwe what is happening in their world. Haisi discrimination. Ndosaka ndati munenge muripo muchenge noti hapana way kuti ndikuvharirai panze. Ndiyanga iripo ndaikuvharirai zvemashuwa. But hapana way. Ndoda kuti tivavhurire titaure nevana. Handika tinyatsonzwa. Handika vachitaura, let them be free that day in question. Let them be free. Let them talk. Zvese zvinoitika kunze kuzvavanotaura vachidini, we want to hear. Let them talk. Musi wacho njenge ndakawedzera maadmin. Ukangoenda off topic blocked. Unozodzoka kana life yapera. Ukangodai mute. Handimaona. Saka machembere angu mumboti doko ine timu rangu tombotamba handichivavhura inenge mvenge yavo that day in question. Vachirudunuka. Vachinyatso kupembera zvimwe zvavasingagoni kutaura kunzoko, ma questions anenge kubvunza aya akavasakwanisa kubvunza ndopa ndida kuti vabvunze ipapo iwayo ma deep questions. So let's schedule a date. Handitika anza vasivana ndege kadaro ini ndiri kuda vana, iyi live ndeye vana haisi vanhu vakuru. Hello, maswera sei SIS MELLY? ndaswera maswera sei? Ndimani? Inini, that's him check. Oh, yes Miri, yes. Nanchiti varume musa varambire, guys. There's a lot of things going on, and SIS MELLY, you know the stories, right, that I've told you. So these people that come on vachitanzi, oh no, wangu hadai, it's a lie, because it's like, do you know that I can know everything but just keep quiet and act stupid? So guys, don't do that. Like, don't be narrow-minded. Be open-minded. You know. But pane munhu andiri kutsvagirai kuti auye, ndichataura naye nhasi manheru kuti auye palive achikutaurirai zvinenge zvichiitika. You see? Zvakaoma. Okay. No, I'll be waiting. We and I bring the person. And thank you very much for helping Timura. Wanga chunza kwatsa kwangu seri kuna ndiri busy. I was so busy, but I read Nema solutions. Thank you very much. That's being a real diary. How SIS MELLY you acted. Waka actor. Akamutsvagira munhu akaenda naye akanona mwana wake, and the whole court thing kuti vari kuita custody thing kuti anofanira kuenda kunona mwana wake at least. You see, so wakagona. You played it very, very well. All right, thank you. That's Zimchik. Don't matter to say. All right. Good night. No, Brian, andisi kuti vanhu vechikuru havaiti ngochani izvi. Kwanti zvotanga muri vadiki here kusvika muzvika muchembere muri ngochani. Ndiri kumboda kuita handitika tingaiti chiko guys. It cannot be a youth seminar. Tingaiti chi guys, give it a name. Ka program katoda ngoita, so haisi yengochani.
haisi project program ingochani brain iprogram yandoda kungoita nevana vangu ma35 and below, just kungoda kuziva what is happening in their generation. And zvino ndikaunza mudhara panapa oya undudza chino kuti tiri kugeneration imwe chete tungoda zvakafanana kugeneration 1 uku tikuda kutamba muvana. You see, you heard kuti ukateerera live ichitanga pane a lot zvativhundutsa zvataugwa nevana panapa zvatakatisingazivi kuti zviri kuexita zviri kuitwa nevana kuseriku. Ende vamwe vanachonga vachitori mudzimba dzevabereki akazvoti mira ndivhare dhi vabereki vangu vasandinzwa anomaona. So zviri kuitika right under our nose. Tinavo vana, the moment we go to our bedrooms and close our doors and they are busy doing that in their room. I don't know. I've never thought about it. I don't know what she is doing out there. I don't know what they are talking, what she is doing with their friends. I don't know what she watches every time when she's alone in a room per phone park. So some of the things we think is inappropriate to ask them, guys, Mwanangu, do you know about this and do you know about this? Guys, can I talk about threesome? Do you think it's necessary? I can be free to talk to you guys about it. But I can't. Ndoto freezer kudai kufreezer cheko but ndogona kuya pana pandosununguka. So youth concerns, yes, probably yes, thank you Auntie Empress. So bringing them here until we can have a clue of what is happening in their generation and in their world patisiri. And that's the whole idea, because you can see kuti vana vane zvakawanda zvanoda kutaura, vane questions akawanda kubvunza, but kukubvunza hapana, kukutaura dololo hapana. They can't go to each and every platform kuti ndauya Dr. Rozvakati. And anogona kutanga kutukwa kana kutanga kusekwa kana kutogwa mascreenshots akutofambiwa naye. But pana it's a free platform yekuti vanouya vanosununguka vana kana vari pano. They ask questions and they say what they want to say. Tinenge takateerera panoseka toseka, but serious will become serious. And that's the main idea. Hatisi kuti tikudzinga vana baba madhara machemberi. But they can be there vakagara so that ivo vaione very open-minded kuvana kumba kuti so okay, saka zvitaugwa it's a possibility zvakadai zvinogona kuve zviri kuitika muno kwaichikona mili muinde munoziva zvimwe zvinenge zvichiitika kuti zviri kufamba sei. Saka machembere that day in question I wanted you kuti machembere muinde kunokosha vana nhuva that very day in question kuti machembere munokosha vana nhuva kana kuti muinde kunoroya musi wacho iwoyo. Handiti machembere tinoroya here kana kutokosha vana nhuva kuti musi wacho toenda kunoroya kana kunokosha vana nhuva. Asi ndazofunga kuti aiwa gadzokai munge muripo because mune vana handika vamunavo, garai makateerera so that we get to learn tese tizive chichi kuitika, because generation yedu yasiyana guys. Isi takakura chiziva kuti tairohwa mazana takutorova vemazana vadi kurohwa ukatomurova watomita wese atove wild zvekutodaro. Animona katomurova atove wild zvekutodaro. Saka tonofanira kuti tigare navo pasi tizive kuti tozvitakla sei. For instance wasangana nesituation yakafanana neyoyi, mwana ari kutokudza kuti wozviita sei, makambonana kuna America kuvari free zvakaita sei, kuna UK vana nokuti havaiswi mbamba. Isi vedu kuno kungodai ande vachadi yatosiyana. Animona yatosiyana. Saka machembere musochona ndati hangu munoroya kana kunokwesha nhuva, asi ndazoti chiuyai mugare mucomment section tidzidze tiri tose tichiona kuti zviri kufamba sei tichinzwa vana ava. Saka regai timbona muri kwere va 35 and below. Are you there? 35 and below muri kwere 35 and below. How many are you? Muri kwere tipei my love never likes to one 35 and below. Are you there? Right. Muri kuvaona 35 and below. Are you there? You can see them, aren't you? My 35 and below. So 35 and below, prepare your questions. Antika, prepare your questions. Hey, where watch me when milk? Milk, kupida pachi. But what is it? Milk, I don't say so. Right. Saka, prepare your questions, guys. Sometimes you are not free to talk to your relatives. Nana mai venyu, kunana shamani zenyu kumwe. This is a tiripo na mai susu vana sisi mai venyu Facebook. Tenge tiripo anditika tinenge takamirira. Kana mine shamwari zenyu dzimwe dzechidiki dzakablockwa pano asiri maghost vanhu vari kuda kuvepo that very day chat to come and learn, because I think we should also do this more often. Kuti vana musununguke musawire the amenu tive nemi pamwe chete. Flosi. Animona. Musawire paiti, musawire mugomba. Saka tiudze kana varipo so that that very day we unblock them.
they come here and let's have an open discussion yakanaka inosekesa inonakidza inodzidzisa. Let's get to learn and let's learn. So I'll find a date ndokuudzai kuti musi wakati hatipisei tochipisa andika because sure nokuti chembere tikada kudzivhurira musi wachona Belinda kavana ava vaiti free vanobva vamanya dzinofona kachemberedzi dzobva dzaka kufona team chembere dzobva dzaka kuzora kuti mwara hazvidi mukazonamata matai vanobva vatanga kugandiga votanga mavhesi vasati vaita free vanimoona vatanga kunzi zvikazo dai Jesu muzvibhaibheri havachatotauri vanimoona vana vai vakutonyarara havachatotauri vana vakutonyarara because ichi vatovhagwavhagwa nemachembere panapa utopawo lecture kunzi kusati vane gomara ikazodai soto vane gomara vanimoona soto vane gomara itosati kupinzwa ipapapo saka zviri nemachembere kunyarara kuti zi chaiko musi wachona iwoyo ani vana chete. Saka right now I want to add because pane zvakawanda zviri kuitika in the spiritual realm. A lot of things are happening imomo mudenga vanimoona. Saka let's have a prayer before we sleep so that munhu wese aprotectwe kune maspirits anofamba usiku aya iwo anozina maspiritual wife nemaspiritual husbands anofamba usiku achiataka vanhu azvishayiwo simba. Aiwa nambe achihoro mune muri comment section. Musi woti ndakavhurira team zvekutodaro ndo inenge toiti youth yedu panapa ndo inenge ichitobvisa right vadeclare mukomaniso right. Is there anybody guys who wants to be the achipo prayer guys so that we going to kana tanda kufona zvake angonamata pafone andango tingofona panamata because pataurika nyaya dzakati wandei panapa pataurika nyaya dzakawanda so we need just to protect each and everyone pane zvinhu zvakachitika panapa nezvekutaura topics dzakafanira idzi satana angakateerera ndipo panoataka ipapo right. Aripo here andau kufona guys, anybody to give us a prayer please. Chera anofona zvake. Enzo mwana shikokera ma spiritual husband and wife through kubonyora. Okay, bonyora rinounza ma spiritual husband. Hanzi chembere ngaitipo prayer. Machembere mabatwa kwanzi musati maenda kunokwesha vanhu vatipewo prayer. Machembere tipewo chanoshinja sita SIS MELLY diaries kukwesha vanhu vane kuroya kana tikubvisa chaya totoshinja sita. My ancestors guys pana here ngatipo munamato guys. Anybody who feels like praying check for them prayer warriors zedu pana pamadzimai akaenda avapo nhasi pana. Tipewo prayer ma 35 and over please. Pona kuti machembere ari kuramba kunamata naini ende machembere musadaro ini tipewo prayer naini. Neana magriza tipewo prayer muchembere kuramba akatenza vana magriza tipewo prayer magriganga tipewo prayer. Asatenda kunoroya matitsegura ida kunoroya vai mwana vaenda kokosha vana ruva ne matitseguru maende pimancestors ndangosara nevana vangu kuita kunge tichakontinya nenhingikiri yedu nelibrary yema35 and below pasipo. Right guys, vanangu maona kuti machembere nya bweza kuti afona namati pano moenda kunorara zvakanaka musarare musina namati. Just go and pray for yourself andika just go. Asi vatore muswanda mwana moti tukisane pachembere kwai vatove muswanda vatokwira muswanda vaita zvakaoma. Regai ndichipedza ndikwirewo tswanda yangu itevere guys. Mirai ndipedze ndikwirewo mune yangu tswanda nditevere vamwe vangu ndakadai nhasi tiri kutodhira kwani.
tikunodhira kwani nhasi dai guys machembere manangeti zvakusanza nhasi kudai kunotevera yakanaka kuti notevera nakanangeti neskwata yangu zvakaoma vana nhiki vari murodhi kuita zvakaoma right guys saka morarapo andika please don't forget to pray please everybody just pray for yourself andika I'll tell you eti kwanzi dai ndainamatamata tikubaza alright baby mwanangu makapamba boy here saka chi morarapo kasandika love you so much take care